Manero, vana vamwari. Toda kungo checka sound yedu, tiri kunzwana nayo vari kumusoro. Just wave. Amen. Toda kuindirira mberi zvekare. Nenyaya yedu tiri kutsamba ya zvakazarwa. Tapa chikonzero chipi chechingani nhasi. Chokutanga chikonzero chatinofanira kutendeka kusvika parufu ndechekuti chii? Iye wakataura ndiye chii? The first and the last. Thank you. Ko chechipiri? Wakanga afa akamukazve. Saka isu hatichati rufu. Uye unogona kumutsa izvo zvakafa matiri. Nhasi tiri pachikonzero chechitatu. Tokumbira vaganyani vativerengere. Zvakazarwa chapter 2 kubva pavhesi ya 8. Verse 8. Nyorera mutumwa wekereke iri pasimina ute. Zvanzi naye wokutanga nokupedzisira. Ndokumbira kuti kana vaganyani vachiverenga ka, kana tasvika pareason yedu muverenge kuti 1 handiti tione kana muchirangarira ngavatange vaganyani. Kana tasvika pane chipiri saizvozvo. Nyorera mutumwa wekereke uti Nyorera mutumwa wekereke iri pasimina uti. Zvanzi naye wokutanga nokupedzisira. Wakanga wafa akaramazve. Ndinoziva kutambudzika kwacho. Takuda kuinda pane chepiri chetatu manje. Tinokumbira vaganyani vaverenge futi vachidaro tigozovamisa kana tasvika pachikonzero chedu chechitatu chatichataura nacho pamusoro pacho nhasi. Nyorera mutumwa wekereke iri pasimina uti. Zvanzi naye wokutanga nokupedzisira. Wakanga afa akaramazve. Ndinoziva kutambudzika kwako nourongo hwako asi uri mupfumi nokutukwa kwaivo vanoti tiri vajudha vasi iwo chaivo asi isina gogo rasatani. Usata izvo zvatatambudzika nazvo. Tarira diabhurosi oda kuisa vamwe venyu vava ndandonakirwa ngatadza kumisa dzokorora futi. Vhesi ya 9. Ndinoziva kutambudzika kwako. Chimira. Ndoti konzero chechitatu. Amen. Chinoita kuti titendeke kusvikira parufu. Ganyani chiverenge zvekare. Usamanya. Verse 9. Ndinoziva kuti uri kumanya chande, uri kumanya. Ndinoziva kuti ari kumanya. Ndinoziva. Yes. Ndoti konzero chechitatu. Mwari vari kuti ndinodi nhai. Ndinoziva. Rozoindira mberi Bhaibheri richiti kutambudzika kwako nesinagoge rasatani riri pauri. But pfungwa huru ndeyekuti Mwari vari kuti ndinoziva. Chigarai zvenyu pasi vaganyana. Ngatinamatei. Baba vangu vari kudenga muzita raJesu. Ndoda kutendai nokuti matiunganidza zvekare. Isu vanakomana navanasikana vavanhu hatizivi asi imi munoziva. Kuziva kwenyu ngakuti nyara dzenhasi kuti pechikonzero chokuramba takamira matambudziko upenyu. Nokuti imi munoziva. Nai ma musingazivi zvaitinetsa asi tafara nhasi nokuti taziva kuti munoziva. Baba, fambai nesu munyaya iyi. Pakupera kwazvose pashai kweumwe acharamba kuisa upenyu hwake mamuri. Nokuti imi munoziva. Muzita raJesu. Amen. Konzero chedu chechitatu chiri kuti baba vanoziva. Mwari anoziva. Mukati menyika mune kombetisheni yavanhu
vanoda kuwana mbiri yokunzi vanoziva. Bati regai ndikumbire ruregerero kwamuri. Buku yataverenga iri kuti haiwa hauzivi, Mwari ndo vanoziva. Izvozvo zvoga izvozvo izvo zvinoita kuti mwana wadzingirwa fizi adzoka pamba achichema oudza baba kuti ndadzingwa. Saka kuchikoro ndichaenda sei? Baba akangotaura kuti hai usatya, ndinodinai, ndinoziva. It's enough. Kana baba venyama vachinyaradza mwana vasina kumupa kadhi rokundotarisa balance kubhengi, mwana achinyarara nokuti baba vati ndinoziva chero vakachona. Wati moo Mwari kana ataura kuti haiwa usanetseka, ndinodinai, ndinoziva. Izvozvi zvoga izvi zvaifanira kurashisa mapiritsi ava nemabhipi kuti ndichazvinetsa sei. Knowledge of this truth inofanira kudzinga depression muupenyu hwako. Inofanira kudzinga kufunganya kubude napahwindo remoyo wako. You are too blessed to be stressed because Mwari wako ari kudeclare achiti ndinoziva. I know. Dambudziko tatsamhira, tatsamhirisa kutenda kwedu pavanhu vasingazivi. Shamwari mukoma wanoimba naye kuti uchakuitira zvinofamba haazivi. Wakatowana metsi C ainyora Rutatu haatozivi. Wakatomborasika mukambuzuma kwete mudhobhe kumbeya mukambuzuma kuzondodanidzikwa kuredhiyo kuti tine hama yenyu pano dzakangosumura dziripo hadzizivi. Pane unoziva. Iko zvino kuti kubva pano uchiita kumba zvichavei? Vamwe vakati vamuno TV dziri kutobiwa hauzivi. Vamwe muri pano murume atova nomukadzi kuBotswana hamuzivi. Munoti mota ichiko gumba pamwe yagara pamatombo mavhiri atobo. Unozva vanhu vanoronga upenyu vakatsamhira pavanhu vasingazivi kusiya kudependa naMwari unoziva. Ukaona uchiita zvirongwa zvakatsamhira pavanhu kugadzira ketani dzejecha paunombowa munhu achironga kwanzi no ndipei mari ndichakupai kana mukoma wangu atumira uri kusouth wakatotaura kuti unondipa iye mukoma paari John uko wakavimbavo nomurungu wake kuti uchamubhadhara. Murunguvo wakavimba nevakatakurira nemagonyeti ake kuti vachamupa mari. Vaya vakatakurigwa vakavimbawo namakastoma kuti vachatenga muzvitoro zvavo. Iwo wakwereta kuti painosvika mari 23 ndokupai mari yenyu. Uyo wakweretwa mari unoda mari yake. Uya uya unosevenza kuya haasati apuwa mari nokuti vakatakurira vana kumupa chinhai mari yavo.
kurarama pasina mwari kurarama nadai kana zvadai ndichadai uri kuri muno izvezvo mwana makana mwari noti kana zvikangoita mukoma wakati ndichauya kujoni saka kana zvangodai ini ndichatodai zvadai zvinorevana zvekuti mukoma wakore zviya zvaramba zvekuti mukoma wakore manje iwoti kana vadai mukoma ini ndichadai ivo mukoma vari kutivo kana murungu adai ndichazodai murungu uri kuti kana zvadai ndichadai iwo wakati vavava hazvitofambi wakamira pano chiti vachadai vagodai kana vazodai ndigozodai ko kana vakasadai uchadii chingodai kavasati vadai kona ukangodai vasati vadai zvigozodii maybe hazvizodai because wangodai vasati vadai pamwe tizvikonzeresa kazvitange zvadai kuti zvigozodai wogozodai hazviiti ndopanopinda mwari manje tsumo yoti pazvirongwa apa gomuranja gwakona negwashe gwashe gwakona nemvura kunaya muranja wati mangwana ndoda kuinda kusouth africa bhosi wati hakuna kwaunoinda nokuti toda kuinda kwamurehwa mwari manje mukuru wonaisa mvura yekuti bhiriji rokwamurehwa ravhara uye wakonesa vamwe iye wakoneswa namwari pazvirongwa apa mwari ndiye anofanira kukudzwa kudarika zvose nokuti ndiye anodirai anoziva wakagadzira dheki rokuti mwana azorovogwa vana mai nini ndovachapuwa mwope wemumai usisipo but izvozvo hazvizikamwi newe zvinozikamwa namwari saka kana unoziva ati ngazvitwe so zviri nani kuteerera unoziva pakuteerera usingazivi usateerera maneja kubasa kudarika mwari unokunyima nguva yekuzoshumira pamwe mwari ari kukusunda achiziva kufupika kwamazuva ako vari kuvakatoitamba krismas kwokupedzisira dhaari rakatonyogwa madheti akafiliwa muna september upasviki tinapota chimbopfuura nokwamutasa chimbotoona makuva achichegwa musanyima vakomana vanochera vaya mahalf bread namadhiringi pamwe varutochera rako asi hauzivi cho mururu yakatsva wawana chitambi chokudhiraivha nokuti hauzivi woinonga mota undonamira pamuti pashangani vochema voti dai asina kuchitora padzai rivhesi achipinda madhiramu ndiani waiziva kuti kudzidzira kupinda pamhanda dzorufu kusaziva handiti wakadhiza kuwana bethref kuti uwane pasipoti dzondobva dzava chitunha dzarohwa nebanga pahilbro musouth madhara anenge akamirira chitunha anenge achitaurirana kuwana mahiro kwaidai asina kuinda handiri pamaidhisa maitina maconnection kusaziva chete umwe woti handimboritori pasipoti jona handiindi wokonegwa nemota ari pasi pomuhurubhei pamba kusaziva umwe woti kana mota dzakadani handiikwiri famba nebhasikoro rangu zvakaitika murodhi yeharare kumasungu tichinda nekwana ngundu vhiri kubuda parori kutevera munhu nebhasikoro
know, it's a coincidence of tragedy. And that you come across. Namo is very precise. Kunangana no munhu kudarika rugare. Ko viri rinodhurukirei pa vanhu vatarisana ne bridge. Ko munhu unovatirei pa ne oncoming. Pokuvata panga paripo pasina dzinouya. Pavangodai ndokutongodai. Zvose zvinosimbisa izvozvo kuti waudinai hauzivi asi pane anodinai anoziva anoziva ndeari kuti tendeka kusvikira parufu sada kuva kefu zvenhema nokuda kubhajeta mazuva sokuti unotera upenyu kukanzo upenyu hwakasiyana nemvura inovharwa kuti kana waya kuzovhara ndovataridza risipi. Unotivatira ukasamuka. Variko vakavata vakasamuka. Kufira kuhope. Variko vakafamba vakasasvika. Vamwe vari kuyevegwa nechibage ichechi. Havachidyi. Vamwe vari kudzidza savagraduate. Vanograduate ina busenjia. Vamwe vachirobwa musoroso na chancellor. Iyo nenga chipukuti wa huma na undertaker. It's better you deal with Jesus now, the caretaker of your life, before the undertaker deals with you. Because ndiye anoziva Jesu. Toza, lenga kana rakatarira wavurombo. Rakutarias. Did I why ziva? Zina uzivi. Moto nzida ziva jamari yake. Tatarika tatarika ne stand iri ku pamutasa. Nokusaziva manje. Mwari vachita aidzidai dzaingoti dzakora dzotorwa mari yadzo. Ganyan, Mwari vanoziva wena, Matthew chapter 10, verse 30. Verse 30. Kana murimi nevhudzi remusoro wenyu rakaverengwa rose. Kana murimi nevhudzi remusoro wenyu rakaverengwa rose. Ndofarira version yechuru. Inoti chii? And even the very hairs of your head are all numbered. Even the very hairs of your what? Head. Are what? Numbered. Counted or numbered? Numbered. Numbered or counted? Zvakasiyana kunamba here nokukaunta. Zvakasiyane. Ndikati maspika ya ifo. Ndama namba ye. Koka nandikati speaker number 2. Ta namba manje. Kubira you can count without numbering. Tiripo here. You can count without numbering. Don't count I mose. Ndoti muri 3000 muhwe munomo. But kuku namba imanje kuti iwe uri number 2, iwe uri number 7, iwe uri number 3. So that ndikati number 7 manya kuno, unobuya kuno. Because ndamu namba. Bible iri kuti vhudzi renyu harina kuverengwa, rakanhambiwa. Mwari vanoziva. Kubira kuti Mwari akati papa nochena vhudzi paya apango cheni rose. Mwari unoti vhudzi number 302 chena. 304 sviba. 420 indapa manza ibva kubaba. Usati mistake ya baba men kusiya rimwe vhudzi.
Mwari ward number 30 nari gereki. Richasora. Ndevu number 2 ndo pacharuma nenyuki. Number 4 ichachukuruka. Pana mwari vanoziva. Ndiye ari kuti tinoziva iyi. Tinoziva. Nokutambudzika kwako kose tinokurirai. Ndinokuziva. Just a moment of sound check. Vari kumasure tiri kunzwana nare. Just wave. Oh, shout amen. Hallelujah. Fine. Mwari vari kuti ndinoziva. Verse 28. Ezekiel chapter 11 verse 5. Ipapo mweya wa Jehova wakawira pamusoro pangu. Yes. Akati kwandiri taura. Yes. Kuti zvanzi na Jehova. Ehe. Ndizvo zvamakataura imimbi imba ya Israeli. Ehe. Nokuti ndinoziva zvamunofunga. Ndinoziva zvamunofunga. Mumirangariro yenyu. Mumirangariro yenyu. Pane unoziva. Kana Mwari ati ndinoziva. Zvinofanira kuti pasimba rekutendeka kusvikira parufu. Unoziva. Zvinokunetsa unozviziva. Zvichaitika unozvidi. Unozviziva. Zvisingazoitiki unozviziva. Mifaro yako unoiziva. Kusuwa kwako unokuziva. Jeremiah chapter 29 verse 11. 29 verse 11, Jeremiah. Verse 11. Nokuti ndinoziva ndangariro dzangu ndorangarira pamusoro penyu. Amen. Ndinoziva. Ndozvinotaura Jehovah. Ndangariro dzorugare. Yes. Dzisati dziridze zvakaipa. Yes. Kuti ndikupei magumo ane tariro. Hallelujah. Ndinoziva. Ndinoziva. Ndangariro dzandinadzo pamusoro pangu. Kuti ndikupe magumo ane tariro. Saka usazvinetsa. Mwari pavanodana kuti uvimbike kwavari. Uvanamate. Don't worry about anything. Because Mwari vanoziva. Dambudziko redu kuborowa nhamo dzamangwana. Todzikwevera mupresent. Kana zvatodai zvichazodai. Kana zvadai zvichadai haiwa. Mwari ndovanoziva. Sazvatodai. Ndasara ndiri chirikadzi. Upai hwenherera munokuziva. Usatya. Vanhu toro vakahuziva. Asi Mwari ndovanoziva. Ozwe nherera yekutanga iyo. Vakatanga kugara panyika ino inherera. Adhamu naEvha vanga vasina vabereki. Haupo. Paunotuka nherera neni ndiri nherera chipi yacho. Takangosiiwa. Tikatodzidza nyaya yekuti auka hukudza kuterera hunokudla. Tasochagara kumba dai ndiri kwakwedu izvezvi kumasvino. Ndakatongogara ndichiti vanopfuura hamuna kuti pakaita pakati pakaitwa mariro pano. Unokumbira kubakwa mavoko. Sumuka unyaradziwe naMwari. Uzive kuti Mwari ndovanoziva. Vanoziva zvauchava. Don't worry about the thing. Mwari vanoziva. Mwari vanoziva. Hinda uchita sokuti unamata Mwari vasingaziviwe. Imwe minamato inoitwa kuudza Mwari sokuti haazivi. Mwari vatiti chipedza chitaura zvaunoda. Uri kuti naretera nyaya yatinoziva. Ndovuya pamberi penyu Mwari senherera.
Daga figwa de waberekiwe. Mari vanoziva kuti vabereki vakafa. Chino munongoziva kuti nere ndiri chirikadzi ndina murume, chino chirikadzi mune murume. Unopedza nguva zhinji uchidzidzisa mwari dzani kuuya pamberi pamwari nenyaya yakananga. Mwari vanoziva. Vafungwa kuti mwari vazorunda mukoma nayo. Pandinogara pano ndopekuroja mwari azvizivi. Ndosaka Jesu aiti musaita sevafarisi kunyange paminamato yenyu. Vanongodzokorora zvinhu kupinza mwari mukilasi. Amen. Mwari vanoziva. Tiro chiuya pamberi pamwari, let's come with confidence. Chizva kuti mwari wedu unodinai. Unoziva and relax. Relax in faith. Tichizva kuti mwari vanoziva. Ganyani, Samuel chapter 1 verse 12 to 19. Usavimba navanhu. Choro mufundisi wako hazivi. Namo yako chai. Mwari ndo vanoziva. Wakamponzo wafirwa. Nosina kufirwa tikanzi nyarara indoziva kuti zvinogwadza. Unozviziva. Inzwai Ana ari pa church mazuva nyaya Ana dambudziko rake mariziva romwana nokunetswa kwaitwa naPenina achinzi dzimwe nguva akabata chimwana chaPenina zvanzi tipei mwana apa motiuisira mwana motivisi. Mwana vanhu vasingazvari munonetsa achibayiwa moyo achibayiwa moyo. Pamwe Penina ari kumunda mwana ochema oshushudzira mwana zvonzi munotichemedzera mwana ndokunyaradza mwana. Shungu dzikazara pamoyo wake. Ndobva vaita Shilo kutembera. Akati murume wangu haazivi peini yandinayo. Navakoma vangu vekwamurewa havazivi zviri pamoyo. Namai vanoti mwana wangu ndinoziva havazivi kuvira kweshungu. Munhu anoziva ndimwari. Kwakupinda pamberi pamwari. Ndiri kutaura newe manheru anhasi. Usazvinetsa kudurura shungu pavanhu havazivi dambudziko rako. Pane wani anoziva. Mukomana wako waunoitira WhatsApp havazivi kuti iwe une problem inokutadzisa kuwana hope because haana kutozoanza iye atovata iwe wakasunura havazivi. Murume wako havazivi. Mutarire achiita magwiriri iwe usina hope havazivi. Havazivi. Ndati havazivi. Mbilo yako inonyorovedzwa nemisodzi yake haina kana musodzi. Havazivi zvinodya moyo wako. Havazivi. Vana vako vari musipeya vanenge vachiseka vachifara vachitamba magame pakombiyuta iwe uchichema. Why? Because vana vako choro vachikuda havazivi. Verenga cho. Verse 12. Zvino akati achiramba achinyengetera. Wakati achiramba achinyengetera pamberi paJehovha.
Eli akacherekedza muromo wake. Mufundisi Eli ari mutembere ndokutarira muromo wa Hana. Nokuti Hana wakanga achitaura nechomumwoyo make. Hana achitaura nechomumwoyo make. Yake yoga yakanga ichimenyeredzwa. Miromo ichifamba pasina inzwiri rinobuda. Saka Eli akati wabatwa newaini. Akati wakadhakwa mukadziwe. Nomufundisi haasi. Eri akati kwari. Chiramba wakabatwa kusvikira rini? Utaramba wakadhakwa kusvikira rini iko? Rasa waini yako. Rasa doro. Rasa mukwara. Iwe unouya nomukwara kuchurch. Mufundisi uyu. Hana akapindura akati. Ndati mufundisi uyu. Atozivi. Muri kundiwara vana vamwari. Amen. Hozivi. Wototuka munhu wamwari. Kanyaya kudhakibwa munondi yatisingati. Shoro mfundisi akakuvhizitira. Apa hazvipedzi nyaya. Haazivi. Unogona kushanya motauriana udzokera zvikasara zvakadaro. Because haazivi. Ukawa chiti ndinoziva kuwana mamwireti. Nokuti variko vatanga machechi vanoti tinoziva. Iwo uri kumba kwakoga. Ende vamwe vacho ndionosarawo nemhosva. Kwandinoroga kuti hai vanhu asi vachandorogi. Odzokerawo ndoroga futi zvonzi haakungoti maitira makaita mushonga wandakakupaiyo hauziwa. Mvura iya yada kukushuwa makatarira kumabvazuva. Hamuna kumbochevuka nechekumavirira mbijani. Ndatakangochevuka inhunzi yakanzi ndipapo papo kuti mweya kunda zvinhu zvavo. Vanenge vakaungana kwaunovona unoziva. Ndivatanga gemu yacho havairegi. Vana vachipera vachinda kuno unoziva. Ndi mistake yamangazoita iko zvino chapuraya mwana manje hamuna kuteerera. Ini ndakati ini kamamwa mvura yacho motora nharunhatu ndichidzokera kumasure. Akatora nhatu here imi? Kandakatora asi pa kune gomba kanzi yezvo. Dai ndakawira ini ndakati nharunhatu. Nharunhatu. Ngaunoziva unovona. Kodzoke kwazve kanzi sorry. Kanzi sorry. Pamakaita sezvo ndakakubudza izvo mamakapfeka dress rakadii kanzi dzvuku kanzi sorry. Sorry. Mweya waramba. Paruda blue ne brown. Panyai. Uya shamwari uwe ramba uri pana Eli. Iwa mufundisi warashika. Verse 15. Hana akapindura akati kwete. Akati kwete ishe wangu. Ndiri mukadzi une shungu pamwe. Haleluya. Handina kumwa waini. Kana zvinobata. Asi ndadurura mweya wangu. Ndadurura mweya wangu pamberi pamwari. Musati murandakadzi wenyu. Mwanasikana wakaisoipa. Yes. Nokuti kusvikira zvino. Yes. Ndakanga ndichitaura nokuda kwekuchema kwangu. Yes. Nokutambudzika kwangu. Chokwadi. Ipapo Eri akamupindura akati. Yes. Enda hako norugare. Oh yes. Mwari waIsraeri ngaakupe. Haleluya. Kumbira kwaari. Yes. Iye akati murandakadzi wenyu. Yes. Ngaadhure tsitsi nemwe. Yes. Naizvo mukadzi akaenda hake. Ehe. Akazodya chiso chake chikasanduka. Yes. Zvino vakamuka mangwanani. Ehe. Vakanamata kuna Jehovha. Ehe. Vakadzokera. Kumba kwavo. Yes. Hama. Ehe. Erikana akaziva mukadzi wake Hana. Hapo. Jehovha akamurangarira. Yes. Ehe. Vakazouya nacho chikomana Samueri. Gore rinouya nenguva iya. Amen. Mwari vanoziva. Amen. Mwari vanoziva. Mira pari. Mwari vanoziva.
John Samuel, chapter 21. John 21, verse 15. Yes. Jesus Jesus wanda kudenga. Ndoku zoka. Faka fapaya. Wanga ofamba chindo zvitari dzakuva dzidzi vake. Paka ngofa. Peter kwa kutoenda kundoreza mukaverenga 21 ya John. Zvikadzi ndoenda kundodini? Kundoreza. Izvi zvokuna mata izva. Kange mbe kuna mata kwati kurima kwakona. And the background yet to Adam Noiziva, Kurjangacham Kunisa, Chiripa, Panama Tio Paya, Panurambani, Panuramba Jess, Pamu Pese, Peter Angari, good boy, what Jess? Very good. Achinama Tamariwake, Achifampana Jess. Regarding the man's show, man, the prophet, we are Peter. Now, what the problem? Very cool, I can't open no uses. When you could tell that my history, Zaganaka is also because history makes you. But the Zirpo Sakaso, he take up a kata. Very cool, I can't open. Very moon is this, Vakasas cut, Bagatumakum. As in Dumba, do I impose him peace of church? Uzaka Peter ukaverenga 8 verse ya 14 atishina nguva yamatiyo ndiye uya kurapikwa hambu yavake vainzwa fever na Jesu. Tiripo here vana vamwari. Amen. Ndiye kurapikwa hambu yavainzwa fever na Jesu. Ndiye iko zvino kuti hai ini zvokumirira Jesu ndakudzokera kwandakatorwa kuhove. No, Bagato, Wakako, Jesuafa, Vana Maria, Magadari, no Maria, Wakuto, Jacundos, Jesu, the song, Peter Hako, Wakutura, what is Zaina, Mufumba, Zagapa, Marukuta, Kunyaka, Wakunakura, Chandai, Tevera, Muno, Uchiko, because you know, Dagasia, Tavanaka, Akira Mut. Vanguvaka to manya na ma business, vaka tinga sume skepe. Apandaka to si angati sabuka goe munda wangu. It disappointment ya upenyu inapitai. Patikanguwa kaki kame kaina kitu wabunu kuna matamari, ndika kaka. Achinda na pita kunambuya, na Jesu kunambuya vano gwara. Achifamba na Jehova Rafa. Kusika ne wadi no famba pamba pana varamu usakamba na varamu Peter akisika vana mainini vanga vasina basa na bamukuru Peter. But this time bamukuru vavuya na Jesu avasati vaziva kuti Jesu ndiani. Peter asati aindirodzusa zvivaramu zvaifarira vamwana bamukuru vaisevenza kusauth. Vaivuya nezviwitsi nezvimwe zvimadhiresi nezvimbikiza. Peter rangu vasimba mukuru rehove raiziva kuku zvamatemba namakwaya nokuzorova nyoka kana apinda pasi pebakwa ramai ndovana Peter. But this time zvachinja. Peter ari kuuya namwari pamba asi hapana waziva. Chechi yakambonakidza Peter man. Asika John's introduction mai vana maini ni Teresa vyai pano uyu wandinayo ndiye Mesaya. Kana makambo wakatambika pakana ime mbuya mamuripo na maini ni mamuripo makamwa imi ndiye wakachinja mvura ikaita waini. Wabuyiwa navo manje na Peter manje mumba mambo. Asa vana nguva. Sikunzi Jesuka. Chita itivone tifambe. Mbuya ndi wavano wa fiviria.
Mangama puwe na imai ndapuwa mapiritsi no uya dokotera. Mununa wako akawana uyuyu muramu wako. Pharmacist uya wandipa uzvimwe. Kanzama pharmacist chiko varipiwa komana vati vaya pano vakomana garai pasi. Raita munopuraisa mai. Mapiritsi awanzuiso Jesu chimorosa imai Bible rinoti Jesu akabata mai. Church ichimunaki zandi pitaka. Profa yazo, dzo kufamba pamusoro pemvura ka pana 1429. Chireka kuiverenga. Dzo kufamba pamusoro pemvura. Kwete pane bridge. Jesu unouya zvikanzere gaindi buyeko. Kuzoita sei? Jesu ana kuti ndivigirei mbuku yangu kana vyane Bible rangu kungonaki gwane church. Unofamba uchindepi? Kuna Jesu kutodi ya achivu ya awasi manyawi kunaki wane church. Amen. Zoti gada pamzoro pemvura rechi grikiri hariti walking rinoti peripetao kufamba kwa madzimambo. So munhu unoita step ya pamuchato Peter chifamba pamzoro pemvura usatamba na Peter vamwano tene wakazonyura hazvina basa rekuti wakanyura asi wakanyura akanyurugwa akadzokera achifamba kuti panga pane return geni kapa kusakanganwa. One thing and do not even a patchena. There could be Peter Aida Mariwake. Ay Muda. Teaching Angua, Manisha, and Participants, we can say, Pass 17, 1 year, Jesus, and after Ramu, what did Wakatura Peter, na James, na Joan, and a bite of our Zizi, Peter, do I tanga kuverengwa. Zvikanzwa pavadzidzi vake vokutanga ndiPeter pakapenaoni paya maziva zvo vakasvika vakati bhadharai mutero havana kuona Jesu havana kuona Judas iye wakabata homwe vakangoona Peter hamene chii chakaitika vakangoona Peter ndokunanga Peter havana kunanga Jesu kanzi nai Peter vakuru vako ava havabhadhari mutero here. Kone magava ngonanga Peter. Vaitoona kuti munhu ane anofaria mwari wake. Amen. Zvikanzi hano vakomana ndobvaipira kuna Jesu kazi na Jesu all right. Zvakanaka tipe siza zvani? Zvasiza. Zvino chitora chiredzo iwe kubvira Peter manje. Pete vamwe inda kurwizi undoraura. Kwete kuti ugotengesa hove kuti hove pano. Hove yaucharaura. Uko fura mkati mayo uchawana mari Jesu ari environmentally sensitive ugorapa hove iya ndoimba kudaro kuti nezita ra Jesu pora muromo warumwa nechiredzo uikandira mumvura hove yane mari. Peter one kamanyawi kamunomuziva Peter pai manya nechiredzo zvikanzi endei kapa vana na maini nanani na vamwevo vaimuzvidza zvikanzi endei vana maini vaya timbosvika zvedu pa mbondo una ndichiredza ndombo vakamisa zvikepe zvegungwa rose katimbouya ikuru vakomana timbouya ikuru svika ikuru kanda chiredzo unoziva chiredzo chawavudzwa namwari ndanokanda pakati ka hausvunuriri wakatarira tubei yasebenzi ngokanda uchiridza muridzo uchiwengura. Problem tunokanda patisina kuudziwa ndozvinonetsa. Munhu unondosevenza kumwe kwaasina kunzi namwari andosevenza 20 years wobuda necredit. Newachi yelong service iyo time yava pafoni.
Pita kwa kukakata hove ndo kufura ndo kutora mara ndo kisamu homo ndo kuzosera hove chizizama kutora chirezo chako kundo kanda epa hapo gofura kwa ono kwa razuwa rosa usati patungwa mwakabata neo onobata ndo pandamu zikoredu mwakata marine kombi pa mwaizi yako wariko wakata marina madomas wakatenga magonyeti weke inzi kudu kala wariko wakanya kukori dira duka iya katuka na mawanga emu saka soda kufunza mngari hapana sune mari nesu sina mari wariko wakatangani mitwairo mabruma ya andirivari wana magonyeti mitwairo iyo ya mitwairo wa mwano sona saka upenyu kufunza mngari ndiye unoziwa saka ndino waburumbu kana mna chinamata achirara maasi na mngari achungu wakwa pa muka mari paka muka mwa mari usina mngari unoenja kundorasa mari wangu wachuwana mari ili tinosha ya kutimu unora mpire mngari kudakura ya maoga sano ziva pita chire zoi pakona hii kanja 10 past 1 ipapo weza yokutanga vura mari zorera uya utenge iyo chichi pao notenge sa kujasobu notenge sa chikiti papora taso ucha chema wazo ita singa tende kipa miribo wangumano rashira mpura pa miribo na mazano waka siyana siyana kuti zitengwe anti yonye yacho kurara makuri mabo kwa mgari kunyangwe kwe zuwa ne zuwa baiperi noti ndi mgari anopasi mparo kufuma imano ukama nae kutina hanya na mgari kuzoro tari anguwa ya madiri kwenye mani wanono kesa timanyi rebuda izezu inde undo mutachumu sumasuna ngondo mungana musu wakupara rando umwe heze church sinu ndikonesa kita mari mari ndi yako ndo wana pita tichinanguwa manisha mwari ndoku zopa papa zaka zopa nduka manji akuzi kupanduka zopa na Matthew 26 pa 40 zaka wata paya jesu oti mukaurinde neni ndoku wata Matthew 26 pa 69 26 pa 69 verega pa zinoramba mponesi pandiri kutaura nyaya indiri kutewera upenyu kwaumweka ine mai ile vana vamwari unoti pastor muri kureva ini verse 69 usa ramba wakagara ipapo usa inda unozova vhangeri kananga yo pamwe ndaenda sumuka usa sumuka ndo zvinoita wo bhanzi rimo oven karuwa kunyaya kutoda kupotiza parenge rakavharibwa ndokuti riibve rigadzire sikonzi yakanaka garamo zvakutonaka so amen zvakutonaka pastor vari kureva ini ndaimbona mata muchechumi shua tikaita mavhorondiya isu tikaimba pano wagwerwa tikamanya namazunde mutapa takavakai oizvi tisu takavhura 7th street itekwasogwala undowana patoiret iri nyoro semende pakanyogwa zita rangu hayo ndiri kureva iwe ndiwe Peter wainakigwa nechurch pointi yandiri kumurisa ndiyo kuti mwari wako waimuda asi kana vanhu vachikuona uri kubhawa havazivi kuti waida mwari iwe havazvizivi famba Verse 69. Petro akanga agere panze paruvazhe. Yes. Zvino mushandiri akauya kwaari akati. Yes. Newewo wakanga una Jesu weGarirea. Asi iye wakaramba pamberi pavose achiti. Handizivi zvaunoreva. Handipo zvizivi. Verengo. Verse 71. Zvino akati abuda pasuo. Yes. Mushandiri akamuona akati. Akati. Akati kune vaivapo. Yes. Uyu munhu wakanga ana Jesu.
Jesu kwenye zareto akaramba zve nokupika achiti achiti handimuzivi munhu uyu famba chachinguva vakanga vaniepo vakauya vachiti kuna Petro zviro kwazvo newevo uri mumwe wavo nokuti kutaura kwako kunokuzivisa yes zvino wakatanga kutuka nokupika achiti handimuzivi munhu uyu pakarepo jongwe rikarira ipapo Petro akaranga rasokora rakanga rarewa na Jesu rokuti jongwe risatirarira uchandiramba katatu ndopana 21 verse 3 paari kuti akabuda panze akandochema zvikuru ndopaari kuti hai indake ndakundoredza zvokunamata zvaramba ndokutaura noumwe pakati pedu izvezvi unoziva kuti mwari wako waimuda paripo zvakangoitika pastor ndakadangwa kumba kwomukomana ndiri muyouth komana waidhaku ndokundikira dho wototanga kuchema ndobva akazokigwa dho ndorakazokiwa ndokubva atoona sokuti dho rokuchechi futi rakakiwa ndokutogara akakigwa dho chikurunga doro rake asi nhasi wakokwa uri pano vamwe pose waida mwari wake chinonetsa vanhu vanenge vava kutarisa so vachimo muchechi ndokunge varimo nokuti variko varimo vanenge vasimo vanenge vachitonga Jesu amuka ndobva ati haiwa ndotevera Peter iye wakandiramba vanhu havazivi navamwe vadzidzi vamwe vanga vasina ku vamwe vanga vachifarira vamwe vanofarira kuwa kwako kadhani kumuka kwako havafariri kumuka kwako ndofunga kuti parufu bharazaro paakafa handiti vana mukoma John nevana mukoma Fide vakagoverwa majina aPeter arazaro ndofunga kuti pawakava kuti razaro wamuka vakafara handiti vakatomanya vachitizanayo tidai afa tahwina choro muchechi ndo nyaya yacho havafariri resurrection yako vanofara pamariro nokuti panenge pane zvokudya mariro agurisibva pazvira Peter paakateregwa naJesu famba svabwani ndokubva adzisvikira kuhove kwadzairedza uri papi uri papi chani John 21 verse 15 verse 15 pamusoro mpijana ndobva adzisvikira Peter pamusoro verse 12 yes Jesu akati kwavari uyai musushure pakanga kune mumwe wavadzidzi zvanga pamusoro mpijana paakavagochera hove mani kutevera Peter famba ngatangire panaini panaini zvino vakati vasvika panyika yakaoma yes moto wamazimbe waveswa yes nhoo yakaiswa pamusoro pavo nechingwa yes Jesu akati kwavari uyai nedzimwe hove dzamakabata Simon akakwira mumba atichida nguva mhani kumasuro kuJesu nosvika Peter dzichiredza dzakashama zvikanzi mune chisevo here vana pamwe posa apa dzichiri kufamba naJesu dzichiri dzisati dzadama dzairedza zviri nomal but panapa dzaakutokurwa nguvo dzaakuredza neshungu kuti takatambisigwa nguva nechechi tambisigwa nguva nechechi dzoita zvokusipina dziri mumvura dzakarasha nguvo but dzakurwa nguvo kudai chakabakwa chacho hapana Jesu nobvunza mune chisevo here zvikanzi taredza usiku hose chatabata apa hapana ndiri kutaura nomwe munhu ari pano aibuda Jesu but akadzokera sureka akafunga kuti nokudzokera sure zvichafamba uri pano nhasi hapana chakabakwa chero ane mota murume ana mabhenzi but haana mufaro mufaro hautengwi nemari money can buy you a bed but not hope variko vasingavati vari pamibhedha inotyisa umwe achivata bhavhu sempambaira achitozogumiwa nalandlord akavata mupassage achikunguruka sedanda akakwira hope ari mungoro yachemutengure achirota ari kure kure kwaanodya mazambiringa mukadzi walandlord unoimba yose nounonyora rosta rokutsvai
kusukisa vanhu nokusukisa chemba achivata akatarira paupu achiziva pabwaira magetsi paachukuruka nepaadzokera umwe asina chaanacho achivata dzinobata umwe achivata mbishi nemhaka yei nokuti ane rugare najesu waspina spina pita ndovaya vanga vasingapi zvokuspina spina ka vaingonzi najesu akabata chirangitini chomwana chigoverai vanhu vasina kusakura chigoverai vanhu vai votofamba vachiti mudhara mukasagara pasi hamuwani chokudya garai pasi mudhara kava mukatoita nharo tokugadzikai musingari munoguva mavo makumba afonyoka oga tinofonyora futi ndovoredza manje nosa dziriko shungu dzaunoita wabva mumavoko amwe here dzondinoda kuvaka chete zvesimba but mwari ngaavongwe ndokubva atofanira kuvesa moto eme ndokutogocha hove nechingwa zvikanzi chiuyai vakomana chiverenga chayo ndoda pane mubvunzo zvobvunzana zvagara patafura vamwe vadzidzi vakaendavo napeter akakundoredza ukaverenga pa21 pacho bati jesu haasi kufokasa navamwe vadzidzi ari kufokasa kuna peter wake chiwa zvobvunzana pa15 zvino vakati vasusura vakati vadya manje jesu akati kuna simon petro kwete kuno umwe haasi kutaura navamwe vose ari kutaura napeter amen simoni mwanakomana wajona une rudo neni kupfuura ava here unondida kupfuura ava vose here akati kwaari mira mubvunzo uyoyuyo pawaibvunzwa vadzidzi vamwe vanga vakateerera because zvainzi kudarika vamwe vose hera vamwe vanga vakamaka peter manje vanga vasingazivi zvaiziva jesu vakatanga kuti zviri pachena unokudai chi dzakaramba jesu zvimwe zviri pachena zvakaoma ya dai munhu ainda pana jesu kundoreva zita rako wade usina kuponeswa achindotaura zvaunoita murokesheni kanza unotonamati bana vamwe kwete kuti uponeswe but kuti uwedzere kurasva kwai jesu ndouya pamberi penyu nemwana wamainhingi wanyadzisasangana chiure chaari kuita munonge uchiziva mwari nanditombofari zvino jesu ari kuisa nyaya kuna vamwe vadzidzi zvikanzi chiina peter akati kwaari akati kwaari hongu ishe hongu ishe munoziva kuti ndinokudai munoziva ndopandinoda bhaibheri rati pana zvakazarugwa ndinoziva amen amen kanzimi munoziva kuti ndinokudai vamwe vadzidzi vakati kuziva chi dzakaramba dzombo rikariredza vaiona sokuti vakamubvisa pana jesu ivo vopindavo jesu naye nhamanama nomutadzi wake because pane zvaaiziva zvisingazikamwi navamwe nokuti unoziva verenga chani jesu akati kwa akati zvekwaari fudza makwayana angu Verse 16 akati kwaari zvegwechipiri Simoni mwanakomana wajona une rudo nenu here akati kwaari hongu ishe munoziva kuti ndinokudai you know that I love you jesu akati zvekwaari chengeta makwai hazvina kupera famba akati zvekwaari gwechitatu Simoni mwanakomana wajona unondida here petro akarwadziwa moyo nokuti wakati rwechitatu unondida here akati kwaari nemisodzi ishe munoziva zvose munoziva kuti ndinokudai jesu akati kwaari fudza makwai angu iwe vanhu vechechi havazivi zvaunoziva havazivi zvinoziva mwari wako iwe mwari vanoziva
wakapuwa mazita wabuda chechi ino yu kazi taingo siwona taivona matambiro hachu taivona raiva benzi mbati mwari wano ziba muri babiri unoziba kuti mwari wako unobuda ramba wakatsungirira kusvika parufu izvo vanoziva kugumbugwa hakukonesi gwendo kunomukiwa toguma guru wapamabvi tofamba kana wawa usakumbira jira famba ndiri kutaura nemwe munhu iko zvino unomwadorezva vanokuona uri kubhawa vanotaudi mwari but izvo vanoziva izvo vanoziva kuti unovada iwe izvo vako vanoziva udzokere munodzokera mwari wako handisi kuti kuinda kun'anga kwawakaita zvanga zvakanaka but ishe vanoziva puresha yawakawira seyakawira peter pakuramba jesu asi vanotoziva kuti uri kuzvidya mwoyo izvezvi unoda jesu wake zvakakuwira zvakakuwira sezvakawira david kuti wakatora mukadzi wauriya but mwari ndiye unozoti iye yuyu david ndiye mushamwari is a man after my heart because mwari vanoziva zviri pamwoyo hauziva unoimba usiku wakadhakwa here iwe uchiimba ndoyera sei mwoyo maropo ajesu hauziva unotanga wanamata usati wamwa sikadhi zvinokonzerwa neizvo nokuti jesu wako unomuda but zvakakuwira zvakakuwira uri pasteering uchidhiraivha mukwava uri pakati pamakumbo hauhedhi steering uchinamata here iwe kuti mwari nditungamirei mota usati wadzima mwari vanoziva kuti munodanana zvakaitika zvakaitika mapenzi ndianoti kana mukadzi akandoenda kumusha haateveri varume vakangwara vanoziva kuti dzimwe nhambo mukadzi akati ndaakuenda kungotsvaga attention mukadzi unenge achikuda ndosaka kwaanoenda kuya handoti ndarambwa unondava kuzokushanyirai vana mbuya benzi rotowana umwe ukatatsika iye unowana 16 uri mufana mwari vanoziva mwari vanoziva shamwari mwari vanotoziva nyaya yako saka vakutevera ndimwari vanoziva sarasisa mwari unoziva because kana watorasisa mwari unoziva uchamira nani manje vanotoziva kuti watovuya muno wadzima chigusani chefodya wandonyera pamudhuri apo chiri muhomwe ikozvo chatomboda kupfungaira ukachidzimira muhomwe wanhanzwa mata kutovuya muno mwari wanzwa kuti unovada ndosaka uri muno vamwe vari kubhawa wai uri muno ikozvo vari kuvanotofara kana usingadzoki pita wakabvunzwa rutatu akati nyaya yacho kajesu tinozivana isu ai takaenda tose kundopenya pagomo vanga varipi vana judhasi vanoda kuita manyawa tinozivana jesu patakafamba pamusoro pemvura vanga varipa handiti gwai varudo namanyawi nemi jesu akati chifudza makwai angu ende peter akava mutungamiri wesangano mukuru mwari vanoziva mwari vanoziva ndochikonzero chaunofanira kutendekera kusvika parufu zvakakuwira zvose kuinda kwako kun'anga masikiretsi ose nezvakazodai pasta dai tatine nguva taitaura hatina nguva shamwari mwari vanotoziva kudarika ini tina nguva zvakazodai zvakazodai kana kuri dai zvaigona hazvo zvinogoneka watevegwa namwari unoziva unotoziva kuti pabhesi pakashota newe isaac achikwira gomo nomudharo kanzi gwayana uniti nadzo nomunondo nezvose gwayana riripi kanzi the lord shall provide sasha pana 22 dzagenesisi
pamudhara afamba haana kuzvinetsa nokufunza zvakawanda kuna mwari kuti mwari muda ndinobayira mwana wangu kutanga rini vana vachibayigwa theologically zviri wrong pane murayiro wenyu zvikazorekanza haa kana mangoti imi zviitwe munoziva let me go kuda mai akamboti ko mwana minai baba mwana takamupuwa nechibayiro uyu kutanga rini mwari wakubayira vanhu here obaya mamunhu chaichaye moda kuuraya munhu kuti mupisire chibayiro hazvizi pavhesi izvozvo ganza abodo ndavudziwa namwari handimudhauti unotaura neni wani hati wakambondibudza paya ndichaita mwana ndaita wati ndibayire mwana mwari ndo vanoziva vakwira gomo zvikanzi imi servants saraina namadhongi taakukwira gomo pane dzimwe dzisingadi maservants taakuita nyaya dzedu namwari vanoziva ndobva akwira kugomo nomwana bhaibheri rinoti verengai 22 yagenesis paakaisa mwana pamusoro pearitari ndinofarira chikoma naisaac ranga rati vajayaka abhurahama achembera but haana kutiza achiburuka mugomo mudhara amusunga because naisaac wacho waiziva kuti mwari vanoziva ndokubva atobatsira mudhara kukwira paaritari kanzi mudhara sungisai ndikazokwadziwa ndingatisunungura bhaibheri rinoti paakasumudza bakatwa ndokubva abakwa noruoko kanzi chirega kuvura mwana tarira mugwayana kwairanga rakabakwa noruoko nyanga ndokubva angoita hand over take over haana kudzingirira ishe vanoziva saita puresha noupenyu ndobva abata zvikanzi wabata here abhu kanzi ndabata kanzi right unoda here dzimwe ngirozi dzikusumudzire gwayana kuisa paaritari zvikanzi 3 it's enough haleluya satamba namwari ndobva dzatobva ratovazi dhara rokutenda zvikanzi is the father of faith zvipana pazvinojamba zvinoti father abraham had many sons father abraham ndomudharaka wakaburuka nokutenda achiziva kuti mwari vanoziva usapulana sokuti hauna mwari pulana sana somunhu una mwari mwari anoziva all your afflictions ipapa pauri panapa handiti hamuchina vupfumu muchisaga chatevuka chareleka mwari vanoziva smile and praise the lord shout amen to god usahla yerende haipo mudhara anoziva sararama senhereraiwo una baba vapenyu jesus is risen ndiwatakadzidza zuroka kuti wakafa wakadini hai akamuka kuti amugadzirire tafura pamberi palandlord anopenga anoziva zvokuti une 2 hus ne 3 hus ne 4 hus mwari vanoziva anoziva kuti wakasika iwe vakuziva kuti wakutokura so vakutoziva kuti zvavakukura wakuda musikana so vakutoziva kuti musikana anoroorwa angonongwisa mashuku mwari vanoziva relax be faithful kana pakauya chivi chinoda kupa mari iti chivi handiiti ndicharamba ndakamira mwari vanoziva ujaya hwangu vanoziva kuti ndinofanira kuwana mwari vanoziva mai zvakazari gwayati vanoziva your afflictions shouting yamunoitwa nababa muchitendekwa huma vachirovera dho vachiti ndakundonyenga vanogeza vanoziva mwari vanoziva usararama sokuti mwari haazivi mwari vako vanoziva zvokunzi wakaba zvipikiri pabasa usina kumba waisigwa muhovhorosi mamaigezera mutabu mushava muya ndokukuisirawo muhovhorosi ndokundotipawo pagedhi ndokusechawo ndokungonanga pahomwe yesure zvipikiri gwendere zvikanzi imbavha munhu wechechwe ndokudzimba basa mwari vanoziva kuti rega vavhare dhoi vavhure rimwe nokuti iwe wacho ndousingahwisisi yetu learn to say no to the good so that you be able to say yes to the best mwari atiri basa riri gudhu pandura kupa riri bhesi kukudzinga wakambokuti rega basa ukaramba mwari vakakurongerera zvipikiri kuti udzimwe ute rombe uzopiwa riri nani mwari vanoziva vanoziva unorama sokuti mwari avazivisaiko kuita bp mwari vanoziva
He knows all your afflictions. Shoguti vanabosi vakafa vakadi mwari vanoziva mararamisira vachakuita dzvinyu harina vana vanorigira gorosa padzi rakafuta so bhaibheri roti munokunda ini masparo uri mwana waniwe uri mwana weshumba yemudzi wajesu mwari vanoziva zvamwari kuchengetwa kwaunoitwa namai guru uchipuwa chisiraisi chechingwa chinoonesa nyeredzi usatamba namwari usainda kundozvinyaradza nembanje pamarasita pabhiriji paya kwera bhaibheri unamata mwari vanoziva mwari vanoziva mwari vanoziva uchishungurudzwa nastepmat kana stepfat usaita chinya chokupfira muupfu hwavo roramo wakatendeka kana vachikurapidza kunamata muspea pinda mutoireti oven kuti mazuva ano ndine mudumbu wondonamata woti mwari munoziva musimudzi wamarombe ndinoziva pane zuva rakagadzirira mwari wokudenga mwari vanoziva vadikani mwari vanoziva kudaribva kwauri kuitwa so nomukadzi achibhenga dhoa achibuda achiinda akapfeka chisiketi chakaita tambo chiti I regret marrying you murege ainde andofara mwari vanoziva mwari vanoziva kwete kuinda kuvashandiri ndokutsvagira mamonya anokurova ndokudini ndokudini ndikandoudza zvanzu dzangu dzokushonyorora tidzikamire kushonyorora kuzi kwamwari namata mwari mwari vanoziva mwari vanoziva ndine asima mwari vanoziva pauro unonzi muhwa uri mumwoyo mumuviri wako handiubvisi uyu kuti simba rangu rivonekwe neyo weakness otherwise zvimwe zvose uri supa ungazozvikudza so ndombokupawo muhwaka famba uchikamhinira so ufite kuti ya human otherwise ukasagwara gwara unofunga kuti wava mwari kumbokudzikamisavo so tatingakupi zvose tomboisawo zvimwe tichibhalanza so kuti mavende ndakunyima ndokupa mhanza zvichimbodaro so kuti umbofilavo kuti uri munhu ndimwari vanoziva toda kunamata iko zvino vakomana mwari wedu ndimwari unoziva mifaro yedu unoiziva matambudziko edu unomaziva unoziva zviri kunetsa nevokumusha kwenyu imba ichida kutogwa yamakasibwa nomurume mwari vanoziva vanoziva mhosva yako iri kumatare usawara chero wakaba pita hana kuita zvakanaka wakaramba asi mwari vakamutevera nenyasha dzake unoziva choro kuba kwawakaita zviro kuti mwari haumudi unomuda usateerera zvavanhu vasingazivi mwari vanoziva kuba wakaba kumitiswa wakamitiswa wakaita matwinzi usateerera munhu kuti ende vakamitiswa zvavo vaakuzouya mina mina muchechi vakamboista kachata muudze kuti ndezvekwako vana pita vakarasvika vakateverwa vasina kumbomuramba vakambobvunziwa najesu vasina kumuramba vanga vangogara samakomiti mhemba jesu achidhira nefurendi yake handiti zvavakafira jesu ndezvokuti ishamwari yavatadzi wakaifira ekinda kumba kwazakiyoka kundodya nomuteresi jesu ndoshamwari yavatadzi ndosaka sipo ichiwirirana nesvinaka kuti chenese hembe ropa rajesu rinofarira mutadzi kuti ripruve kuti I can make a saint out of a sinner I can make a preacher out of Saul of Tarsus I can mwari ari kuda mahadikoa maninja marasta embanje kuti apuruvire nyika ku
kuti nyasha can move you from disgrace to his grace, from shame to fame, from nothing to something, from sorry to glory. Ndozi noda mwari izvo. Mwara utsvaka project manero nasi. Unoziva. Hakuna shamwari yakaita saJesu. Hallelujah. Choro dziri pa WhatsApp dzao yako hadzikwani. Unoziva. Hakuna. Oh yes. Nokumbira maasha sedu. Nama elder sedu borukai. I want to pray for somebody. Borukai. Borukai. I want to pray for somebody. Pane zvima little cards. Ndezvemusangano watakamboshandisa wakapera, but I want to capture your information. Don't mind about zvakanyorwa pamusoro. Burukai vakomana, kurumidzai vasodzo vamwari. Kurumidzai kufamba burukai. Batsirwai namaasha. There's somebody tonight. There's somebody tonight. Ari kuti mwari, I want to recommit my life back in the hands of Jesus. Ndoda kuti upenyu hwangu hudzokere muna mwari unoziva. Ndakambodzokera sure. Ndoda kutanga patsva namwari wangu. Pindai muvanhu vakomana, pindai muvanhu. Kana ari pakadaro, simudza ruoko rwako. Puwa kapepa ikako, unyore zita rako. I want those papers back. I want to be praying for each one of you. Just raise your hands. Uri kuti baba ndanga ndadzokera sure. I want to recommit my life in the hands of the Lord again. Vamwe zvinototsvagika kuti ubhabhatidzwe zvekare. It's fine. It's fine. Unoregerei. Hallelujah. Sumudza ruvako rwako, pewa kapepa, unyore zita rako. Hakuna shamwari inokuda kudarika Jesu. Hallelujah. Mwari vanoziva kutambudzika kwako. Hallelujah. Zvino kuchemedza Mwari vanozviziva. Unogona kuapiya sokuti zvakanaka. But unoziva zvinokunetsa. Hallelujah. Fambai muchidzoka zvekwamambo famba. Pana vamwe vari padare nemweya mutsvene vari kuconsider taking their way back to the fold. Vari kuti Mwari ndodzoka ini. Mwari vanoziva. Chidhakwa chiri pano. Mwari vanoziva kuti kudhakwa kudhakwa hako, unoda Mwari wako. Mwari vanoziva. Recommit your life in the hands of the Lord. Mwari vanoziva mai kushungurudzwa kwamunoitwa navana venyu, nhamo yamunovoneswa navarovora. Musatsamwa mugara shamwari. Murume wakainda makashanda naye, mukatenga ng'ombe, mukatenga dzimba, iko zvino ndima achikoropa. Navamwene havadi kukuonai. Makapinza vana bamunini vose zvikoro. Ndima kunzi makaipa. Nhasi Masirwa BP riri kumwisa imapiritsi. Mwari vanoziva. Mwari vanoziva. Mwari vanoziva.
Fambai vakomana fambai. Play it once more again, Sam. Play once more again. Kurai kumsoro kubakomana. Kurai kumsoro. The Lord is ministering upon his people. Play it once more again. Tora bepa unyore zita rako. Mwari vano zivana mazuba ako. Azi mashura ere iwe kuhuya mchechi. Mwari vano toziva kutire gandhi kuhuise. Kutiti zokerani na ukama kwanga kwa paradzo wano muvengi. Akuna umono ziva zirinani upenyu wako. Rikuona wa zinji vari kunyore sama zita abo. Receive that card and write your commitment to the Lord. Zvirwere zvakasiyana siyana. Mwari vanoziva. Mwari vanoziva. Uri kuzvibvunza nemhakai Mwari. Nemhakai why me? Pamwe ndakatendeka Mwari why me? Don't worry about a thing. Mwari vanoziva. Mwari vanoziva. Face your challenges with faith. Usabva pamberi pamwari. Ndinokukumbirisa. Haizi nguva yekubva pamberi pamwari. Inguva yekudzoka. Kovira vana vamwari, kovira. Kovira unouya wapera nokuvuya. Mwari vari kudana vanhu vavo kuti vadzoke kumusha. Kovira. Kovira. Mwari vari kukotsva vokuponeswa kuti vadzoke. Mwari vanoziva. Mwari vanoziva. Kumbira nguva ino mutore kuregerera vakakutadzira nemhaka yekuti Mwari vanoziva. Play it once more again, Sam, much louder. Tora bepa iro, sumudza maboko ako nosukurutsira kurisiva bepa iroro. Ukomite upenyu hwako mumaboko aMwari. Variko vakanga vadzokera sada kudzoka through baptism. Why not? Hakuna. Not one. Hallelujah. Takuda kuna mata iko. Jesus knows all your troubles. And your struggles with sin. Kwa uchimuka kwako unokuziva. Wombodzokera kudoro omwazo omboreka. Receive that card. Commit your life. We want to pray for you. Turakunama train your struggles. Sumudza ruoko rwako. Ari kwera akasimudza asati asvikirwa nebepa. Just raise your hands high. God bless you. God bless you. Kuna mavoko ari kusimuka. God bless you. Attend to them. Attend to them. Zvakanaka kuvirigwa pano pakuvirigwa kubhawa usina tariro. Kunganga makabva natoro. Mukadzoka nenyora dzakakwidzwa unga hwamabhatiri. Mwari vari kufamba pakati pavanhu vavo kuti vakupe tariro. Vanoziva. Vanoziva usaisa tariro mumunhu unokunyadzisa. Mwari vanoziva. Iwe chirikadzi yaMwari unorambirei Jesu? Rasva matombo ari mupino. Jesu vanoziva. Nhamo yaunayo navana nezvokudya. Jesu vanoziva. Oh yes, I want to pray now. Aripo here ari kuti Mwari. Ndoda kuvuya namatambudziko angu pamberi penyu. Ndimi munoziva. Ndimi munoziva. Just stand up wherever you are. Sumuka pauri papu. Kana ari kuti Mwari. Ndine nyaya ndoda kuvuyisa pamberi penyu. Imi ndimi munoziva. Let it place him. Hakuna imwe shamwari. Jesu vanoziva mai. Jesu vanoziva pazvichaperera.
nokuti vanoziva pazvakatangira vanozvipedza nokururama ndirikuona vamwe vachiri kurizwa makasi. One more minute, just raise your hand wherever you are, pedzise kunyora. God bless you. God bless you. Hakuna umwe kunze kwaJesu. Regai tinamata. Baba vangu vari kudenga muzita raJesu. Ndakutenda ibaba. Nokuti mimoga ndimi munoziva. Vamwe tinotaridza kuseka panoseka vamwe. Asi mumoyo mune mwena. Somubanana, somupopo wakadyiwa nomushunja. We are hollow inside, but we appear very happy. We appear very confident. We appear as if we are in control. But muvenga akatoshuta the radar of our lives. Tiri kungofamba, tiri munyanza yeconfusion. Hatizi kuti ramangwana redu richamira sei. Imi munoziva baba misodzi yedu. Imi munoziva kushungurudzika kwedu. Imi munoziva kukonewa kwedu. Baba ndiri kuuya nevarandakadzi venyu pamberi penyu. Vanadzo nyaya dzinobvarura hana dzavo. Vamwe vavo maapetaiti havachina. Misodzi usiku nesikati pakurangarira. Zvinovava zvakavawira mukati moupenyu. Asi baba nhasi tadzidza kuti choro zvakadaro imi munoziva. Ndiri kukumbira baba manhimba manheru anhasi. Vumbai ushamwari namai vakadaro. Kuti chero zvimwe zviri wese zvikaitika mukati moupenyu hwavo. Vawane confidence in knowing that my Savior is in control. Kuti mwari wangu ndiye anoziva. Imi chizivai zvavachadya, chizivai zvavachafuka, chizivai pavachawana mari dzokuriritira mhuri, chizivai pavachawana tariro. Tirikunamatira vana baba vari pano baba. Vamwe tasara tisisina simba. Simba rokuva baba ratorwa nenhamo dzoupenyu huno. Tiri vadzungairi, we lost our ego. Nhamo dzoupenyu mwari dzadya. Simba redu hatisisina tariro. Mabvi edu akuuniswa kunamata hatisina simba. Baba munoziva imi. Vamwe takarasirwa namabasa panguva yataimada. Vamwe takarasikirwa nehama nevana. Navabereki navarume kana vakadzi. Baba hatisi pano kukupai mhosva. Nokuti muri mwari vanoziva. Tiri kupemberera kuziva kwenyu. Kuti munyasha dzenyu tichagara apa. Nokuti hakuna nzvimbo iri nani than in the forecourt of your foreknowledge. Mwari rumbidzwai navana vari pano. Vakasimuka mayuthi enyu. Ari kuti mwari tichamira nemi mukuwana mabasa mukumashayiwa, mukuwana shamwari dzenyika mukudzishayiwa. Vachamira nemi. Tinouya mwari neboka rakasanangurika. Hatina kufamba zvakanaka munzira dzoupenyu. Takapimwa nechivi panzira dzedu. Hama dzedu dzikativharira mukova, dzikatiroverera mumakofi nedesperation. Vakatotiisa kumanzete edoro. Vakakane zvedu pane vachaponeswa. Vamwe takatonza ava havabatsiri. Tatova maexample erapo. Vemhuri dzedu vatikanganwa. Pavanoti verenga vanoverenga marombe. Asi mwari mazviita. Munoziva makatevera Peter ini. Wanga wasakadzwa negungwa.
achiredza zvisina kudzo mwari muri kutevera vanga vasakadzwa nenyika ino vamwe vava kumhuridzisiri dzavo vakasiya madzimai kudzimba asi matiteverera vamwe vaiva kumbanje nokudoro nokuvavuki nokuvaprofita venhema mwari matiteverera munoziva kuti tinokudai baba maita muponesi wangu nhasi manheru akatinakira a night of restoration muzita rajesu muzita rajesu tora vana venyu baba vakatapwa nemadrugs muvadzose kumusha mbanje imbanje asi vanokudai mikwava mikwava asi vanokudai doro idoro asi vanokudai masmoras masmoras asi vanokudai vatora inoruvoko gwenyasha munyaradzo inzwi romupomeri musumudzi inzwi renyu rorudo tandavadze chanza chenyu chakabayiwa kuti mutadza awane tariro muti mwana wangu ndozvandakafira kuti udzoke panguva yakatagwa muzita rajesu muzita rajesu amen.